The same people vaidadza maground vachiti Mnangagwa ngaindi are the same people, you know, vari kushanda naMnangagwa naChiwenga. You know, isusu we put our heads on the block for them. Tarashwa. Right, ndofunga muri kuzinzwira mega aiwa pari kupisa baba. Hanzi nyaya iri kunetsa inyaya yemakuhwa. Nyaya yemakuhwa. Vanhu vari kutora makuhwa vachienda nawo kune mutungamiriri wenyika vachindinyeya. But we are going to stop that. Hanzi tisu takavaisa, takabvisawo Mugabe, tikaisa president Emerson Mnangagwa. But problem yakuitika ndeyekuti makuhwa. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nenyaya yekusaseni yekukurumidza kubhadhara rent. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya dzacho dzasvika pakaipa, nyaya dzacho dzasvika pari kupisa. Hanzi tisu takaita kuti apinde tikamugadza tichimusapota, but ezvino izvi akuita zvemusoro wake. Mawanaya vana havasi kufara, uyezve mahall veterans haasi kufara. Varidzi vechinhu hanzi tisuvene vacho havasi kufara. Saka panapa ndine video clip that I'm going to show you. Yandawana pa Heart and Soul. Munogona kuenda zvenyu munoona the full clip ikoko, but panapa todangobata padiki pari kutaurwa izvonzi aiwaka vanhu vaive vaiti pasi naMnangagwa vachizadza mastadium ndo vaakuiswa pazvinhu, but isusu taimira navo mukuru vaakutirasa. Nyaya ihombe. Pakashata zvamanje manje. But ndisandapinda zvangu munyaya yangu, ndiri kutaura kuti nini kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tofambira nyaya, toona kuti zvinobuda kupi, zvakamira sei, zvinoperera kupa, handitika. Then tiri kutaura izvoni kuti aiwaka madzibaba masango varimo muno muSouth Africa zvamanje manje paSenton apo. Vari kuita sei? Vari kuita basa, handitika. Saka iwewe kana uchida kubatsirwa, bata madzibaba masango, namba dzavo ndidzodzo idzo dziri pascreen apo, handitika. Wobhuka an appointment for one-on-one, wonoonawo munhu waMwari woita sei? Wobatsirikana, handitika. Saka kana uri mugaro muSouth Africa une business rauri kuita, usaite business repasi pemuti risina mapepa. Ndikuti bata vakomana kuita sei? Vakuregistere company, waregister company, woita sei? Woshanda zvinhu zvako zvine gwara, zvinhu zvakaita sei? Zvakarongeka, handitika. Uyezve usagare nemari mumba, mari haichengetwe pasi pepiro, mari inochengetwa kubank. Tiri kuti bata Michael kana uchida FNB account, aita sei? Okuitira basa racho, handitika. Chinongodiwa valid passport chete, zvinhu zvako zoita sei? Zvinhu zvako zoendeka, handitika. Ndo namba dzake idzo mukomana dziri pasi apa, handitika. Saka without wasting much of your time and my time, rega tipinde munyaya iyi, tizvionere tega, muzvinzwire mega kuti zvinhu zvacho kwazvakusvika uku kunenge kwakuti vave imbichana. Pakashata.
handifunge kuti zvinopera musha angu inini maonero angu inini ne2 cents dzangu but zvisinei rega tinzwe clip kuti how far zvakamira sei zviri kufamba sei apa mawani chaiyo. The same people vaidadza maground vachiti Mnangagwa ngaindi are the same people, you know, vari kushanda naMnangagwa naChiwenga. You know, isusu we put away all the block for them. Tarashwa. Right? Yeah, because I was going to ask you, could you, during the time Operation Restore Legacy, Yeah. I don't know why you chose me, but you would call me in the middle of the night. You would give me press statement after press statement. You would tell me what was going to happen before it happened. But after Operation Restore Legacy, I've not seen you. Where are you? Chicha murikuita makaitei makapedza penyu mukapa vapo iko zvino here. Right, our honorable Geza vepasanyati our former member of parliament, more veteran, abangachitaura na Blessing Mhlanga nenyaya yekuti chii chakaitika, chii chiri kuitika, chii chichazoitika. Murungozvinzwira kuti aiwa those same people ndo vari kuita sei vakudya, isusu hatisi kudya, ndo pane nyaya ipapa apa. Saka rega tifambe nazvo tinzwe kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Mubvunzo wakanaka chaizvo. Mhlanga hatina kupusa. Mubvunzo iyoyo ndakamboti mubvunzo wepresident manje. Ndikati president, vanhu vari kuuya kwenyu vachindinyeya inini. Right? Havana kuramba. Vakati chokwadi vari kuuya namanje vari kuuya. And I wonder why they allow that. But I will tell you, after ndazvipira kuti I'm prepared kuona kuti zvinhu zvanaka munyika. Mnangagwa, I had already made up my mind kuti tava kutoisa iye pachigaro. Zvanaka here makaisa, as you say, makaisa Mugabe mukavabvisa mukaisa Mnangagwa kuti ini ndakatotaura pavaiti Mugabe, vanhu vese pavaiti Mugabe 2018 vana Chombo kuMashi West uku. Because what they do, these people, Matsotsi, they know what these chefs want to hear. Because my chef said, my chef hata maguwa singaiti. And vakaridwa naMatsotsi kuti ukaenda neguwa rakati, you know, chef anondiriwana ukaenda neguwa rakati. But isusu we can't do that. We are disciplined. We are trained people. We understand kuti chii chinonzi chef. Saka I don't want to be seen ndiri kupa kwa chef like what they do. They go kushehudu. Right? We are going to stop that. How are you going to stop? To not stop our own ways. When we want things to happen, we'll make it happen. Right, ndofunga muri kuzvinzwira mega. Aiwa, pari kupisa baba. Hanzi nyaya iri kunetsa inyaya yemakuhwa. Nyaya yemakuhwa. Vanhu vari kutora makuhwa vachienda nawo kune mutungamiriri wenyika vachindinyeya. But we are going to stop that. Hanzi tisu takavaisa, takabvisa Mugabe, tikaisa president Emerson Mnangagwa. But problem yakuitika ndeyekuti makuhwa. We are going to stop that. It's a comment in the comment section utaure kuti honorable ava vane chido nevanhu here kana kuti vane chido nedumbu ravo kuti havasi kudyawo, havachadyawo pavaisimbodya. Handizivi hangu, maonero anosiyana, mafungiro anosiyana, but is more focusing on his stomach
kuti isusu hatichawana something hatichadai so ari kungonyanyochema chema. Rega tipfuurire pamberi apa tinzwe kuti haufa. Siya comment mucomment section utaure mafungiro ako tinzwe kuti zviri kumira sei. Yeah. Zvese zvazvo kuti vana munhu vanosara vachiungana vachiita president wavo. We will stop it. But because mpara kafana mudhayo anofamba aitaura kana munana Sheraton kuti kana ini ndisipo munangagwa hapo who is he, and I don't even know kuti president vanoziva here kuti ndo zvaanofamba achitaura izvo. But he was the minister of state security in this country. How can you ask me? Does he qualify to be minister of state security? He's terrible. They are retired generals. They are retired generals who need to be rewarded. Vakamira nesipale operation restore legacy. You take all these ministers here, right? What criteria is being used? Munoona takanyora munga takapusa. We are going to urge the president and vice president. They must reshuffle the political bureau. Tinofana kukwana imomo. They must reshuffle the cabinet. First, we want to gauge our gap in the right way, my minister. Why do you live with people like when I gauge them? Kazembe, Ziambe. Who is he? Ziambe. Anagate Zaini in the parliament. Before Tsatsaita, Nana Maridad, Tega, ZANU-PF, MPs. Nigadaisa Ziambe. Nigadaisa Jonathan Moy. Nigadaisa Chas. Right. And irinyaya munangagwa iri kundinetsa. That woman imaloyers. Right? Izvi kuitwa munangagwa zvoma. Kuti tiite impeachment toita para kutaura ngeimpeachment Ziamba akatiza kubva ipapo. Ndikasara naSamukange naChasi. Vakati zveswara. Something ought to be done. VanaSamukange. And VanaSamukange vakatopiwa Minister of Justice. Title father, because I don't know kuti vashefu vedu ana president na vice president vanombokonsultawo here CIO kuibvunza kuti shefu toita vanani plus ivo vega, because in president patakapfuura neukwekwe vaine dichita chipese mumidlands vakatibata ruoko so vakabuda musodzi vakati ndimwe hama yangu my president tiri kuparliament, right? Vakatibata vakasangana neni zvikanzi baba tokuitirewo chii baba zveshuwa ndaona kuti mumire nesu. But you know what happened to me? I lost over 4 million, right? Ndichisapota project. I ended up losing MP wangu pakatorwa tsotsi rinonzi Kambamura, right? Rakaya rikatenga baba uku Sanyatu 700 bond, right? Ndofunga muri kungozvinzwirawo. The guy is very emotional. Hanzi ndaiisa mari yangu muchinhu ndikasvika pakuluza MP hwangu. But ezvino izvi ndasara. Ari kuchema mukomana. Ari kuchema, ari kurwadziwa. Ane chironda, ane zibundu. Mawani. Hanzi president vakandibata ruoko, vakabudisa musodzi. Vakachema vakati iwewe ndiwe hama yangu. But ezvino izvi hatimo muchinhu ichi. Pakashata baba. Rikariwadwa rikapuwa kuminister and chakadiroka zvanita kuti president havanamboti ko munhu anga akamira neni all along yo ari kupi. Ndakangokanganwa ndakadaro ndikati look, I won't ask anybody. Mapepa akabudisa before my election chitsotsi chakaita Kambamura, right? Chokudisapisa maballot papers angu kuti asavapo, right? Nothing happened. Vana Obert Mpofu, right? I'll tell you something which I did 2008. Tozoka kuya yedu yelegasi.
vangawanzotorawo tunyaya tusiko akutaurawo matauriro kana mudazoona nawo the full interview endai paHeart and Soul munozvionera mega kuti ndo zviripo, ndo zviri kuitika, ndo zviri kupisa zvamanje manje. Honorable Havasikufara ende Honorable watozotaura mashoko ekuti aiwa zvekuti 2030 anenge achipo kana tikafunga nyaya dzekunyeba idzodzo tinomubvisa, nekuti tinoita sei tinoisa nekubvisa vanhu. Achema zvikanzi aiwa ngatiiswe iwo isusu elders madhara akapusha chinhu taisa mari tichipusha chinhu ichi, but ezvinezvi zvinhu zvaita sei zvinhu zvadhakwa. Ameno tunoti chine hondo iyi inopera zvakanaka here? Ndaona mumwe anyura baba, ndaona mumwe anyura nekuti pakashata zvamanje manje pari kupisa. Rikatimbomira tione taufa kuti zvinofamba sei, zvinosvika kupi handitya. So ndo nyaya yanga tichikufambira zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti thank you very much for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios. Ngatisangane muvideo rinotevera.